kuti andipopfuma yangu. Yes. Pfuma ndo yaverengwa kondozvikudzi titore time titete right kwari kuwa makarodza wacho imbomira hauimba yaakamuya mukaboni vamfuma kapasinani akatiza kudhara varafuma munhu akaenda kudhara araipa beja right ikwani shoko rauya nacho zvavarinzwa pamusoro yashoko ndarinzwa pindai mudare muchivapindura zvavataura hongu mhosva yangu ndinoipfuma ndinenge ndichivapa zvinhu zvavo zvekuti vakaita kudare ikuku ndatonzwa kunyara zvikuru zvekuti zvinhu zvavo ndinovatsvagira muchiri mese here nemadzimai ngomira asi muda kuti hamusiri mugere zvakanaka here pane madzimai mazuva atipere atanga tambotakakudzinetsana ndazviziva kuti ukaona uchine madzimai avo ana atezvoravo yaneokuru panenge pane zvinenge zvaiiswa kumagera saka vanenge vasita chokwadi kuti iwewe pamone nguva kuda mufungu zvino vati vada kupfuma matimi zvepfuma murikuzviziva saka munguva aparei ndanchikumbirawo dare tikandipo kana nguva yekuti nditsvake nguva yakakura zvakadii kupera kwamwedzi ndogona kuwana zvishoma zvacho zvekuti ndinogona kuipa mane nguva yakadii mune madzimai tine 24 years mune vana vangani 3 vapenyu 3 vakashaya saka makamboendisawo chikwana ate zvano ndina chandikaendisa kana tsvakirai kuno chaiyo mati simudzai tinotariri simudzai handina tsvakirai kuno inombodiwa mari vamwe kana kwanisa $30 inombotambirwa tsvakirai kuno isambonana saka nhasi uno ikaona natozvona pasina zvavakuita kokusungira yaimwe kai hamuna kusungira vana vedza pakasungirwa naye mambo pasina tsvakirai kuno shamari saka mane 24 oda vabereki muri mese ava unovaziva ndiani kwa ndaamai ndaamai Facebook yenyakura zvakadii ane 23 years akarohwa makatambira pfuma akabvisirwa tsvakireku akapfuwa tsvakirai kuno chete nezvimwe zvacho zvinofanira makarisi nezvimwe zvacho asi iwo hauda kupiwa asi haudi kuparata vakuru ava vapei mutongo wava vabhadhari regai titaure tichidai atezvarava vakanaka zvakanyanya bereki mambo 24 years pasitakaretabviswa vana vabereka 6 kavana vabva mudumbu nyanga pane vamwe vakashayika but 6 hapana chavabvisa even tsvakireku nhasi mhosva yako uri kuibvuma yes ende uri kuti ndipewo nguva yekuti ubhadhari imagine pa24 years pawakatadza kupi kusungira hauna tsvakirai kuno yekuti mwana wavo ndinaye regai timbonzwa adzimai avo naye amai varume venyu vanoita basa reiko vanogadzira mafoni vanoflasha mafoni ungatongoti mugladod vakanotozikanwa kuflasha mafoni vatori senior kureva kuti munhu anoita mari munhu anotoita mari saka zvaanoita mari izvi muri mumba munombodzitaurawo nyaya yekuti chitarisaoneka naye mumaoko nyange ukataura mambo awonzwikwi kudhara vaitorora
ndakafamba kuenda kana mhango iroho wadzoka nangu ukati uitaure nhau iyoyo haitonzwika izvi zvauri kutaura zvekusanzwanana hatisi kutonzwanana izvezvi so hatina nyaya mumba tatova kana usingakanganise 8 months to 9 months vanongowisa muri wekuri kumanheru wotobuda woenda kudzoka kwavo vanodzoka kuma3 ndazomwe musi zvakatoita kwenguva vachidzoka kuma3 ikoko nokubatikana kuti vane motobheki yavanofamba nayo pari zvino pane mari yangu 200 ipapo ndopandakati baba panguva ino ndavo kubata makizi motobheki ndopa vakaredusa time yavo havana kusiya vanotongoti vakabuda kuseni vanodzoka nemuriwo vakaenda vaenda Tiriza mukutaura nezvekwedza kokunzi kwatochena machongo akutorira baba nhau iripo ndeyekuti pari kudiwa mombe yenhanhatu yedanga, pari kudiwa mombe yechimanda, pari kudiwa mombe yeumai, pari kudiwa rusambo 2000, pari kudiwa mbeze $20 pamusoro, pari kudiwa 30 usa pamusoro, 10 mita jira ine kusungira zvino pokozodiwa nembudzi masungira ataurwa ndizvo. Saka tiri kuda kuti mwedzi uno kupera kwawo munofanira kumisa mombe iende nemasungiro ese totangirepo mazvizwa makareka kunzwisisa zvikuru adariri tinouya kumba ikoko totaurira ndizvo tikukumbira mombe iende mombe vhare yemombe isi $350 zvimbobviswa izvi zvabviswa izvi tiri kutarisira futi isusu kuti mukuzofanira kubvisa zvimwe zviri kurehwa izvi pamberi apo, asi pari zvino tiri kuda mombe yamunofanira kubvisa kupera mwedzi uno nemasungiro ese ataurwa zvibviswe mwedzi uno totangirepo. Kana zvabviswa tinokushevedzai zvakare moya kuno kudare tokutaurira munenge makufanira kuchibvisa nokuti kuroora hakupedzi kumiswa zvinochena. Saka ipapapa taakutoda imise mombe yedanga ngaimire nemasungiro kupera kwemwedzi uno zvibviswe. Kupera kwemwedzi uno tikuti mwedzi watiri kuma28 nasi. Saka tikupai period ye1 month yekuti muunganidze zvinhu zvatiri kureva zvese zvike zvaungana muenda kwaati zvamunobvisa nekagurosari ofuti amai vamanyamanya vari kunzwa shungu yekuti mwana wangu nezvaari nokubereka kwaaita kana chabviswa zvakaipa steresi tatokurerutsira chiita mwedzi uno mombe iye bvise mombe nokusungira ngakubviswe mwedzi uno zvino ndapedza nei taura yenyama tinenhau yekuti hatichaziva kuti ndivati vapupure pamberi pedare kuti vachiri kuda mudzimai here kana kuti havachana. Amai nyaya yauya kuno nyaya yauya kuno kuyauya naate zvaro nyaya zvayauya naate zvaro inyaya yepfuma yavo ndoyatatonga zvino imimi kana murume wenyu musawirirane naye hatikurambidzei munogona kutokwira dare nhasi chai yokuti iwo murume ndibudire pachena munonyorwa ndibudire pachena ndizive paumiri inyaya yakazvimiri hatidi kudzisanganisaso